anonzane ko anoti mapisa reva yes man of fun Paketondri kupisa bangwe chete nekurema Datopuwa sitare kuti mapisa rema Ndoda kuwa pezera vajiti ndai tuma Buche maburu Kuhurisi Mpiri raiti maburu Burati Urise zaku Ebu Malaika Hewezenu Malaika Yee Tutu Eu não sei se você está fazendo isso. Eu não sei se você está fazendo isso.